regaiti namate ngatinamate. Baba vedu vari kudenga, tinokutendai manheru ano neupenyu hwamaisa kuno umwe neumwe wedu. Tokutendai zvakare nemikana yakadai yamatowanisa kuzotiteerere izwi renyu. Tatova pamberi penyu kuvhura Bible. Hakuna munhu mukuchenjera kwenyika ino kana mudzidzo yenyika ino anogona kududzira shoko renyu. Zvinoda mweya wenyu mutsvene wakarinyora kuti ududzire iwo. Ndowatava kukumbirai iko zvino. Imi Jesu simudzirwai, ini ndidzisirwe pasi. Zikanwai, ini ndisazikanwe. Taurai muchindishandisa, pamuchataura muchindishandisa, neniwo ndiponeswe neshoko ramadekwana ano. Pamuchaonekwa tigofara tichinzwa mazita edu achitodaidzwa mubhuku reupenyu taponeswa. Muna matoda kutenda mukuzvinipisa kuzita rinoera uye richigara kusingaperi raiye Jesu Kristu. Amen. All right. Manheru ano tikuda kubata chidzidzo chine musoro unoti iwo. Sei uchivenga kurayirwa? Sei uchivenga kurayirwa? Ngungani uzonda ukutwaywa? Ya, ngenyi uchivenga kurayirwa? Regaiti betapinda Bible redu, muverengedo Bible yavo yanhasi elder vari kupi panzvimbo yenyu paya. Okay, vari pano. Thank you very much. Bhuku raMapistari 50 verse number 17 ndo patotangira nyaya yedu. Sei uchivenga kurayirwa? Yes, kungani uzonda ukutwaywa? Sei uchivenga kurayirwa? Mapistari chapter 50 verse number 17. Verse number 17 ndo patikutangira kuverenga kwedu kwamadekwana ano. Regaitizwe mukati meBible unogona kunge uri kutofamba izvozvo asi teerera vhesi iyi inokuperekedza mukati merwendo rwako. Unogona kunge ugere zvako pawakagara. Teerera vhesi iyi inogona kuti kuperekedza mukati meusiku hwanhasi. Chapter 50 verse number 17. Yeah? Verse 17. Yeah. Zvaunovenga kurayirwa. Nokurasha mashoko angu shure kwako. Verse 18. Mira yenyu ipapo. Zvanzi ndimapistari mako. Zvaunovenga kurayirwa. Kwai unotovenga kurayirwa. Uchirasa masoko angu shure kwako. Kuita tsika, kuita tendency yekuvenga shoko raMwari. Zvikai unotorivenga urirasha shure kwako, kuriginoa, kuita basa rekuiginoa shoko raMwari. Okay, chapter 12 ibhuku ramai vangu iri razvirevo. Bhuku ramai vangu razvirevo randakapiwa namai vangu, bhuku randinofarira chose. Chapter 12 verse number 1. Tikuti isu ngenyi iwe uchivenga kurayirwa? Ngenyi uchivenga kurayirwa? Ya, sei uchivenga kurayirwa? Zvikanzizwa naDavid, unorasa masoko angu shure kwako, iwe unovenga kurayirwa iwe. Unovenga kurayirwa iwe. Regaitizwe chapter 12 ibhuku razvirevo verse number 1. Ya. Verse number 1. Ya. Unoda kurayirwa, unoda zivo. Ya. Asi unovenga kurayirwa ibe. Hallelujah. Zvikanzizvo naSolomon, munhu anoda kurayirwa anoda zivo. Ya. Munhu anovenga kurayirwa. That's right. Munhu wose anoda kurayirwa anoda zivo. Saka iwe kana ukaita basa rokuvenga kurayirwa, uri kuda kuti zivo ishayikwe muupenyu hwako. Kana uchida zivo, rayirika. Zvikanzi tinorayirwa sei? Rega tipopinda muna Mapistari chapter 19 Mapistari verse number 7. Verse number 7. Tikuti simanhero anhasi unovengerei kurayirwa iwe? Unovengerei kurayirwa? Kungani wena uzonda utwaywa? Ya? Sei uchita tsika yekuvenga kurayirwa iwe? Unovengerei kurayirwa? Zvikanzizvo munhu anoda kurayirwa anoda zivo. Anoda kurayirwa anoda chizivo. Ya, asibenza haridi izvozvo. Chapter 19 verse number 7. Verse number 7. Ibhuku raMapistari makairo. Ya, unovengerei kurayirwa? Nai mudikama. Ya, kuita kurasa masoko aMwari shure kwako, kuita kuiginoa, kushayiwa hanya neshoko raMwari. Zvaikudii paverse number 7. Ya? Verse number 7. Ya. Murayiro waJehovha wakakwana. Ya. Unoponesa mweya. Ya. Chipupuriro chaJehovha ndechazvokwadi. Ya. Chinopa wasina manonjere. Alright. Ndafarira pfungwa yekupedzisira pavhesi iyi. Zvikanzizvo murayiro waJehovha wakakwana. The law is perfect. Zvikanzi wakakwana murayiro waJehovha. Kurati zvinorayirwa like a
verse 9, verse 9, verse 9, verse 9, verse 9, verse 9 ipapo, verse 9 ya. Verse 9. Kutya Jehova kwakanaka. Ya. Kunogara nokusingaperi. Amen. Zvakatongwa naJehovha. Ya. Ndozvazokwadi. Ndozvazokwadi. Zvakarurama kwazvo. Zvakarurama kwazvo. Ya. Zvikanzizo murayiro waJehovha wakakwana. The law is perfect. Zvikanzi wakakwana. Zvikanzi unopa vasina mano njere. Saka kuti munhu anoda kurayirwa, anoteerera kurayirwa, ari kuda mano, anoda njere, anoda kuva munhu ane umhare. Tinogona kuwana kurayirwa kupiko? Tinowana rayiro kupi? Regai tibvunze Bible ndo richange richipindura mibvunzo yose. Chapter 34 ibhuku raIsaiah verse number 16. Tinowana kurayirwa kupi? Ndekupi kwatinowana kurayirwa? Tanzwa kuti zvinorayirwa naJehovha zvakanaka izvozvo uye zvakakwana uye zvinopa vanhu mano, zvinopa njere. Kana munhu achida kurayirwa zvakatokwana kubva kuna Jehovha. Tinozvowanepi? Anorayira Jehovha ari kupi kwaanorayira? Ndikaitinzwe verse number 16 34 bhuku raIsaiah. Yes, kaikuti 34:16. ya zvakaipa bhuku yaJehovha. ya Murave. ya hapane chimwe chezvinhu izvi chichashayikwa. ya chichashayikwa shamwari yacho. Ya hapana chimwe chezvinhu izvi chichashayikwa. ya chichashayiwa shamwari yacho. ya nokuti muromo wangu wakarayira izvozvo. ya nemweya wake wakazviunganidza. Amen. Tachibvunza kuti tinozviwanepi zvatinowana zvokurayirwa kwacho naJehovha? Kwai tinozviwanepi zvikanzizvo naJehovha? Pabhuku raIsaiah chapter 34 paverse number 16. Tsvakai pabhuku yaJehovha murave. Ya, kana uchida kurayirwa naMwari unotsvaka paakanyora, ndo paanorayira ipapa. Muri kuita pana 2 Peter chapter 1 verse number 3. Ya, ne verse 19 yacho yo. Zvikanzizvo tsvakai pabhuku yaJehovha muite sei? Murave. Because pane vanoita basa rekuiginowa kurayira kwaJehovha, kurayira vanoda kuiginowa vachirayira nemiromo yavo. Zvikanzizvo tsvakai pabhuku yaJehovha murave. Kana kuita zvokurayira chaizvo munoenda pabhuku yaJehovha, zvikanzi ipapo hapana chamunoshayiwa. Kwaine mosai tikai muromo wangu wakazvirayira izvozvo nomweya wangu wakazviunganidza ipapo. Zvikanzi ipapo hapana chamunoshayiwa. Pabhuku ndo patinowana rayiro yaJehovha, ndo patinowana mashoko aJehovha. Zvino mukaita tsika yekuiginowa pakanyogwa naJehovha, uri kuvenga kurayirwa. Verse number 3, 2 Peter chapter 1 verse number 3. Yeah? Verse number 3. Yeah. Nokuti nesimba roumwari bwake. Yeah. Takapiwa zvese zvinodikanwa paupenyu. Yeah. Napakunamata Mwari. Yeah. Nenzira yokumuziva iyo. Yeah. Wakatidana. Yeah. Nokuti wakatidana nokubwinya kwake. Yeah. Nokuna. Amen. Just look at verse 19. Tikutaura kuti zvaunovenga kurayirwa unovengerei kurayirwa iwewe? Zvikanzizvo zvinorayirwa naJehovha zvakanaka uye zvakakwana. Ya, zvikaimurayiro wake wakanaka futi uri perfect. Ya, zvikanzizvo tinozviwanepi zvitsvakai pabhuku murave? Zvikaendiwo pamunowana kurayira kwaJehovha ipapo. Zvikanzi hapana chamunoshayiwa, hapana chinoshayiwa shamwari yacho, zvese zviripo ipapa. Ndaifarira pfungwa inodzugwa naPeter panapa. Zvikanzizvo nokuti nesimba roumwari hwake iye Mwari takapiwa zvose. Ya, takapiwa zvose zvinodikanwa, zvose takapiwa. Ndafarira paiswa maelements 2. Zvikai takapiwa zvose paupenyu, takapiwa zvose pakunamata Mwari. Kunoti hatina kuvanzigwa, rega ndingopfuura napo paupenyu. Kana ukatarisa system Mwari achitosika munhu pamavambiro pana Genesis chapter 2 ukaverenga verse ya 8 na verse ya 15, kwai Mwari asika munhu akamutora akamuisa mumunda weEden, akati yopa verse ya 15, rima munda uno kuchengeta. Amen. Kunoti munhu achitosikwa system yekurarama akatoipiwa, and akapiwa ma-restrictions. Zvikanzi kana wakula haikona kungola zvose, asi apa unola apa usadla. Kunoti akapiwa zvekuita. Saka muchizoona kana Mwari achitaura achiti simbe inovengwa pana chapter 6 yabhuku razvirevo. Kunoti chero Paul achizokomenda pana vaTesaronika anoti hakuna anofanira kudya asina kushanda. Musunge mangu ndikutaura system yaMwari. Takapiwa zvose zvinodikanwa paupenyu chaihwo takatopiwa. Kunoti system yekuti munhu ararame akapiwa naMwari. Mwari akatanga
akademonstrate achisika akati ndakashanda kai. Saka iwadama ungangogari shandavo. Amen. Saka kunoti system yaMwari ndeyekuti munhu ngaashande. Kurayira kwaMwari kuti munhu afari kungodya zvamahara. Amen. Nozva vanhu vakajaizwa kupiwa so kusvika vokumbira nedomatisi asingatonyari. Kwai ndipe hafu yedomatisi, tatapedza kubika muriwo wakwe zvoda hafu yedomatisi. Handi wabika oga muriwo wako kwatifunga kuti ucharungei. Kusanyara kubika paseri pejurawo 1/2 yedomatisi vasikana. Matomatisi anotengeswa indawo hote utengese rako. Amen. System andakuti musakumbira ndadaro here. Ndikuona kuti munhu akatojaira, umwe akatojaira kuti ugone juice ravo. Tengesa majuice card, ujuse. System yekushanda. Amen. Mwari wakaisa zvose. Ndikutini unovenga kurayirwa iwe. Sei uchivenga kurayirwa? Kurayira kwaJehovha kwakanaka uye kwakakwana. Murayiro wake une system yakanaka. Zvikai nokunamata Mwari takapiwa. Amen. Joberi kunamata Mwari. Atifungidziri kutonamata Mwari sei no. Takatopiwa system namanamatiro. Ndosauka dzokera pa chapter 25 ibhuku raExodus. Moses aenda kugomo akapiwa instruction maringe nokuvakwa kwetabernacle, the dwelling place of God. Zvikanzi measurements awavona Moses iwawa ndo aonodzika pasi. Haana kufunga kuvaka Moses tabernacle, akapiwa system kunoti kunamata neimba yokuvakwa yose Mwari wakaisa system. Chero Noa kumashure mukamuverenga zvakanaka haana kufunga kuvaka arika, asi akapiwa instruction nekuvakwa kwearika nekuti ave safe apinde mukati. Akapiwa measurements. Saka takapiwa zvose zvinodikanwa paupenyu, tikapiwa zvose nenzira yekunamata Mwari. Kana kuri kunamata Mwari hatijoberi. Zvakanyogwa. Amen. Kutonamata sei? So turi kuima lero nhasi. Usavenga kurayirwa iwe, usarasa masoko aMwari sure kwako. Zvikanzi tinomaona pai mukati meBible vanhu vadzidza kusada kuverenga Bible. Vanyanya kuverenga zvinhu zvakawanda chose asi vakasendeka Bible paside. Yet mukati meBible chapter 28 Isaiah verse number 10 chapter 28 Isaiah. Yet mukati meBible pane zvinonongwa apo nepapo kuti upenyu hwako huti chechetere. MuBible ndo matonunga zvese. Kuti zvikuendere zvinyatsoti chechetere. Tinoenda mukati meBible zvikanzi kudini na 28 verse number 10 zvikanzi kudini mukati meBible munei verse number 10 nokuti zvinongoti chirevo pamusoro pechirevo. Chirevo pamusoro pechirevo. Murayiro pamusoro pemurayiro. Murayiro pamusoro pemurayiro. Apa zvishoma. Kunoti zvakanyogwa mukati meBible zvausingadiwe kuti uzvinzwisise. Zvikanzi izvo zvinoti izvo murayiro pamusoro pemurayiro, chirevo pamusoro pechirevo. Apo otora zvishoma uri kuunganidza pfungwa yekuti ugone kuumbika uve munhu. Ukaona vanhu vari kuita tsika yekuisa Bible paside, unhu hwavo huri kuendawo futi paside. Ukaona munhu ari kuita basa rokuignora Bible, munhu iyeye ari kuenda paside naMwari zvokuti hazvigoni kusangana. Unoona pane vanhu vakatodzidza kuti Bible kwai hariverengwi, kwai rinopikisana. Vakazviudza kuti rinopikisana. Chinoita kuti ripikisane ipfungwa dzako. Iro haripikisani. Asi ukatora mavhesi une pfungwa, because vari kuverenga Bible vamwe vacho vanoverenga kuti awane mavhesi anopikisa achihwisa mumwe. Vamwe vanototi handikariverenga rinondikanganisa. Saka kana uchiti rinopikisana, ipfungwa dzako dzapikisana, iro haritopikisani. Ndosakwanzi apa zvishoma. Unofanira kutora mavhesi uchienzanisa nyaya yako. Ukaona usina kunzwisisa,
aiwa zviri right kusatonzwisisa, bvunzawo vamwe ubetserwe because benzi bvunza rakanaka. Usamanye neroad uchiti ndiri right, Bible hariti hariverengeki. Iri anditi ukaverenga chapter 40 Isaiah pa verse number 8 inototiyo maruva nehuswa zvinosvava zvichoma, asi shoko iri rinogara rakadaro nokusingaperi. Kuroti isu tiri mageneration atabva takadzidza mabhuku akanga ariko kare munguva yedu, vanorangarira mabhuku mamwe ataisangana nawo mukati mechikoro ainzi vanasvikai, vanatambirwai, vananakirwai, vanadzidzai, vanakudirirai. Ndizvo here? Iwayo uchamawana here ko zvino? Vana Humpty Dumpty hauchamawani. Zvoti netse vari kuita zvana arithmetics, kuda ukaenda kunana Lanja ndokwaungasangana that department. Kuno kwedu zvoti netse ukati arithmetics oti chiGiriki, mapounds namainches ndonge waenda kuzvikoro zvepamusoro kuti ugone kunopenengura. Asi ndokwatakabva nako. Tirikuti isu pamabhuku atakadzidza mamwe acho ukafamba uchimatengesa mustreet unotarisa kutengesa kiti yakabora. Hachatingwi vakuvunza kuti wati kudii? Ndotengesa bhuku rakanzi svikai. Svikai kupi? Zvigodii? Munatoronzi nakigwai. Nakigwa tiri piko zvigodii? Havachotombomazii, but vakanga variko kumazuva edu aitengwa sechingwa chinopisa. Ndiwo aive mabhuku anga ari musyllabus. Ndikutaura kuti Bible haripinde musyllabus woza harina rokukwikwidzana naro. Mabhuku anopinda mumasyllabus achibuda nekukurumbira kwawo, asi Bible harina rimwe harigoni kupinda mufashion woza harina charinokwikwidzana nacho. Amen. So iriri ishoko rinofanira kuteererwa rausingafaniri kuignora. Usamirira kuudzwa nomumwe kuti rinopikisana. Tanga wanamata usati wariverenga, because rakanyogwa richifemegwa nemweya waMwari. Usariverengere kukwisa mumwe munhu ndira kuti ndigomukwisa. Saka iro rinofanira kubetsera chii muupenyu hwedu. Romans chapter 15 verse number 4 rinobetsera chii muupenyu hwedu. Tikutaura pfungwa yekuti usaramba kurayirwa. Kurayirwa kunobva mukati meshoko raMwari, because mukati meshoko ndo makaunganidzwa zvose naMwari. Ende usaudzwa nomumwe munhu kuti haritoiti. Udzwe nomumwe munhu kuti munya. Iye akati munya maziviro edu, mumwe akatopfuura napo, because munya ndikavhara sadza apo. Haungazivi kuti munya kana usina kumbe warara pamba pedu. Munya ungatozikamwe narara pamba ndoti asadza rakararai. Saka ukaona munhu achiti Bible munya ari kuti akariverenga akatorisiya. Pane zvanga zvamukona. Uye vamwe havatoti kuti riverengwe achiziva kuti achabvunzwa mubvunzo wokuti ko apa muri kuita sei? Bible ratiwo kudii apa nyaya yenyu? Saka hamusariverenge. Sariverenge. Iwe riverenge because imessage yababa vako. Amen. Tose tiri vana vaMwari. Mwari hana vazukuru. Vose vana zvino ndine vana navazukuru. Kana tikamira pamberi paMwari tose tiri vana. Umwe neumwe anofanira kuhwisisa message yababa vari kudenga achizvinzwira oga. Wozi ukamirira kuverengegwa unogona kuverengegwa ndizvo, but uchagona kurasikwa nezvizhinji. Verse number 4 chapter 15 zvotibetserei ibhuku ravaroma iro 15 verse 4. Yes. Nekuti zvose zvakanyorwa kare zvakanyorwa kuti isu tidzidze, kuti tive netariro inobva pakutsungirira napakunyaradza kwamagwaro. Amen. Unaona basa raro iri bhuku iri rakanyorerwa iwe neni kuti tidzidze. Kwai ndafarira zvinhu zvataurwa panapo. Number 1, kwai tinodzidza kuva netariro, tinodzidza kunyaradzwa. Unoziva kuti kana wariverenga hauiti problem. Iniwo ndichangotendeuka ndaive nemibvunzo yakati wande. In fact nganingotaura ndichiti handakutsvaka ndiri musabata, handakutsvaka ndiri muadventist, ndakazotendeuka. Ndizvo here? Ndakatsvaka ndiri mupostoli kwaJohn Marange, ndiko ndakapiwa stay ikoko, but ndikati ndakapinda apostoli because baba namai vakaparadzana.
ndikadorerwa kwana sekuru vakambopinda Roma. Handingati ndakapinda Roma because yaive yana sekuru, asi ndazoti kure ndakapinda Methodist. Saka handingatauri zvakawanda, ndoda kuti mungobata pfungwa. Ndaive nemibvunzo kuMethodist, ndo zvakandiburitsa Methodist mibvunzo. Handingakuudzi nyaya, asi ndingainditi vakakoniwa kupindura mibvunzo, vakatsamwa. Munoziva kuti tine vanhu vane problem. Pane vanhu vaviri vane problem. Number one, pane munhu anobvunzwa mubvunzo oshaiwa anza otsamwa. Iproblem yemunhu iyeye. Kozoita munhu anobvunzwa mubvunzo otora mubvunzo oti mubvunzo hauzi wako, ndewo umwe munhu. Saka munhu wandakabvunza akafunga kuti mubvunzo uyu hauzi wangu, ndewo umwe munhu. Svikai kana uida kuchinja whisiri, indakwira ndege ugoenda kuBritain, ndatoda kuchinja whisiri, ndine mubvunzo wangu usine neBritain. Unokuda kuti muatende kana musina answer immediate, handina mhinduro yacho. Zvingangofanana kuti pana vabereki vamwe vanoita futi problem. Kana mwana akabva kuchikoro akapiwa inonzi homework, mai sisi baba ndanzi mundibetsere kuti homework. Mai vasingazivi word not homework vanoita problem. Wakanzi teacher topa mari anokona nehurumende, uri busy ndauko. Word rati homework kwete school work. Vabereki vanofana kubatsana nomwana kumba. Nguva zhinji ari kudzidza naticha ukamana chaho kati suke chikoro chikuzama kuti umboita ukama nomwana wako. Hai unofunga kuti ndiri busy ndiri kuachaye vapano. Mubereki asingazivi, kausina anza iti rega mukoma agouya, iyi yatinetsa metsi iyi tikovhunzawo mukoma. Amen. Ichajudirani rako ihomework, haisi school work. So kune vanhu vanoti kana akabvunzwa mubvunzo, problem yekutanga kana asina anza unotsamwa. Ndo zvakaitika. Haisiwo nyaya yenyu musaitora haisi yenyu. Ndangoti ndaive nemubvunzo, ndazova muAdventist zvakati ndaive nemaquestions akawanda futi. But ndinoda kutenda Mwari, mamwe maquestions angu akapindurwa nokuverenga Bible. Regai ndikupa imwe mamwe maquestions andaive nawo muupenyu. Ndainetseka kuti ko iye munhu anonamata Mwari unombotambudzikirei. Tichahorewa nyaya yacho mangwana zvizere, but ndinofana kuti munhu achinamata Mwari afana kumbonetseka. But ndakazoti ndichingoverenga Bible through Mapsalm 73, Asafu akandipedza ngani. Na Job chapter 21 ndakapera ngani mukunge. Ndo pandakaona anza mawere ndiri ndoga ndichivudza mombe kusango kugoko ndati alright ndo zvazviri nayi. Zvikaina Asafu ndaive nemubvunzo iwoyo kuti koimo vanhu vakaipa sei vachikudirira, zvinhu zvavo zvinoendeka, asi isu tichitembera tichindetseka. Zvikai asi mugumo wavo. Amen. Mugumo wani? Because magumo ndo anotariswa naMwari, hatarisi kuti achigwa kuruko. In fact ndinoda kuti ubate nyaya, hakuna munhu anganakirwe kaviri. Izvo hazvino zvisingambori zvakaitika. Usazvichita nhema chaidzo, munhu anonakirwa kamwe. Ungati panopanika nakigwe kokudenga unomutsvake. Sasa upoa denga bozo wakaroneka ukakarika. Saka pano ndive kupfuura tichingopfuura hedu. Amen. Saka ndakapindurwa naAsafu zvikati ndo zvinoitika murwendo urwu. Tinotambura zvinhu zvedu hazvibudi mombe tichisvodza vanhu vasingateri zvichitinetsa kuti tifambe kwedu nezvakanaka. Ndikati ndiri kutaura pfungwa yekuti kuverenga Bible kwakapindura imwe yemibvunzo yangu. Saka ukasaverenga unosara uchingoona maquestions and zvichakunetsa kuponeseka futi. Amen. Now, so tipafungwa kuti iri Bible rinokosherei. Tikati rinokoshera number 1 kuva netariro. Amen. Number 2 kuva nekutsungirira. Moza ipapo ndo panolibata. Hakuna chakakuwira. Handiti kuti avakakorinde vekutanga chapter 10 verse number 13. Hakuna mwedzo wakubata iwe usinambobata vamwe. Kana usafungoti wapinda pachinhu chitsva ukatotarisa kuna Peter wekutanga chapter 4 verse 12. Hakuna
chitsva chawasangana nacho tinambosangana vamwe kana regarimo kupa umwe matips ezvimwe wozi bhaibheri rinobetsera varoma vavo vane pfungwa yanofarira zvikanzizvo kuti titsungirire. Unogona kupinda mumarriage mwana oshayikwa. Amen. Wokugodetseka yuyu ndine muramu wangu iye zvino ndofunga ava ne30 years mumarriage nomwana, but kana ndikasvikako ndoti mainini inzwai isu hatinetseki bhozi tine shoko benyu. Amen. Kuda verenga vhesi yacho kaiwo iya ndandati 19 kaiya ya pana Peter payatiti ndakuprova pfungwa yekuti rinotipatariro shoko iri. Amen. Yeah, 19 verse kuna kuti 2 Peter chapter 1 2 Peter chapter verse 19 yeah verse 19 yeah yeah kwandi uye tine shoko reprofita rakasimba kwazvo ramuita zvakanaka kana muchiritera. Haleluya. Rakaita somwenje ya unoverekera kusvikira mutonga muchiita. Kana pasi kuna Mwari elder maelder inzwai iri shoko iri rakasimba futi iri right. Saka kana waita problem mu marriage kuda dzimwe nhambo mwana ashayikwa hauzivi wakatanga kushaya mwana bvunzai vana mbuya Sara. Amen. Yeah, 80-90 iwe makore mangani zvi50 zvi40 zvi30 wonetseka 80-90 akampuwa mwana. Abraham 100 iwe haziyezvi bvunzai tete Elizabeth. Amen. Ya vanga vafamba vaadvansa makore tete Elizabeth asi zvikaitika mukuchembera kwavo. Amen. Bvunzai anti Hana vabvunzei maini ndanavacha kuti ndakaoneswa ndundu naPenina. Amen. Asi rimwe zuva ndakanofugama muimba yaMwari nyunduro ikavapo. Saka usiwanetseka nomwana zvivariko kuna ungadaro wakarwara indakamborwara amweni munoziva kuti kana kurwara uchirwara uchimuka hausati warwara. Pane kurwara kuti haumuki. Ndakarwara chakasara ibrain nevoice. Madoctors 3 akandiatenda. Wokutanga ndibhanda munhu mutema akandisiya pa 3 months ndikapiwa bhuni murungu Baptist uko Sanyati. Bhuni akauya 3 months zvikakona kukafone baranda anga ato-retire baba vacho vakauya 2.5 months ndiye akazoti my brother I've been a doctor ini ndandiri chiremba pano 4 years ndikaita 40 years ndiri pano permission ndichirapa but inzwa my brother ini hosha yako ndaishaya unonamata unoita zvechivanhu ndikatero ame Christian go and pray my brother. Inzwa ndasvika kumba ndinotoona kuti kurwara kwakasiyana ndasvika kumba ndakasanda because mapiritsi andaipiwa taitenga mapiritsi takatengesa zvese kuposa kutengesa munhu because ndaihaya mota because ndingasingati ndikurara muchipatara because hosha yanga isingazikamwe. Saka ndaihaya mota 50 kilometers kubva Miruku toyambuka Miyati toinda kuSanyati daily. Saka usiku upenyu hwakachipa kusvika zvino ndati gwada ndikati mai mawazvotaura chiremba tiri mazuva ini ndika rufu gotonhuwa rufu zvino imba handiziva kana ndikafa handigoni kuita gondo handigoni kuvenga kana ngada kugara pamba penyu pasisina chinhu ndimi ngada kuenda kumba kwenyu kunowanikwa ndimi handichazivi mai vachichema so vana vachichema so chechi ikarangana. Amen. Kuti munhu warwara pane quotation karipa Brand's Elders Handbook kanotiko munhu akarwarisa anoda munamato wamaelder ari ordained. Current elders vari muofisi vainde vanomunamatira vachimuzodza mafuta vatange vamukansela azorore hakuzi kuuraya munhu chinyorwa ndozvavakanga varega maelders vakauya kumba zvikati munhu wamwari marwara saka tiri kuya Thursday kuzoita pray and fast ngati don't worry ishoko 1 boss zvamakataura kuchechi ndisiko isu takataura kumba semhuri. Amen. Ya vakanamata from 6 asina 4 munamato wakapinda kudenga ndikauti munamato waita sei wapinda ndiri pano munamato. Amen. Kwete namapiritsi watererewe unogona kurwara ini ndaizvidza kuti ndarwara hongu ndikatengesa zvinhu asi handina kufigwa. Amen.
uye ini ndiri kurwara ndichida kuchipatara asi handisi kunze kwemba. Jobhu akanga orarama ari kumadota, saka ndichiri beta. Zvaindipa simba. Ndikutaura pfungwa kuti tine shoko romuprofita rakasimba kwazvo rinoita zvakanaka kana muchiriteerera. Rinoita somwenje unovhenekera murima kusvika lightly chaedza chichisvika mukati memwoyo yenyu. Amen. Inzwai vana vaMwari, musaverengerwa bhaibheri nomwe munhu zviverengerei. Ndo paunoona fimbi, ndo paunoona chikafu chakasimba chinokudetsera pamweya. Unoziva pane vanhu vakawanda vari kuondoroka pamweya. Why? Because kana uchidya sadza rice chichi uri kusimba panyama, asi kana uchidya shoko raMwari kwaisi vhesi hereyo chapter 4 yaMateo vhesi ya 4 kurumbidza munhu waMwari. Kana uchidya shoko uri kukora pamweya uchiita makwakwa stamina uchigona kumira. Kana usingamiringa ungamirisa nomuvengi azvibviriba unotorwa nemhepo. Verse 4 vhesi ra4 ya asi wakapindura akati ya pakanyorwa kuchinzi ya munhu angararamira chingwa bedzi ya asina mashoko ose anobuda. haleluya. Munhu hararami nerice beds, hararami nesadza beds. Wonzi chingwa ndechekumiddle east, kuno tinodya sadza nerice. Munhu hararami nesadza beds, hararami nerice beds asina mashoko ose anobva muromo maMwari. Kwete mamwe mashoko mahere, haikona mamwe ose ya aya ndo anokukudza pachikristu. Okay, ndinoimwe vhesi ndonifadza chapter 4 yavaHebrew verse number 12. Inzwai, kana waita problem pamba, kudanga murume, kudanga mwana, kudanga muvakidzani, kana waita problem chinogona kusolva problem ishoko raMwari. Rega tinzwe chapter 4 verse number 12 ibhuku ravaHebrew ya verse number 12. Yes. Nokuti shoko raMwari ibenyu rine simba rinopinza kukunda munondo ya unocheka kumativi maviri ya rinobaya kusvikira panoparadzana mwoyo nomweya. Amen. namapfundo nomongo ya rinotonga mifungo ya nendangariro. Amen. Iri soko kana pane chinhu chandobhilivha chine power ishoko raMwari. Tichisvika kugokwe, takasvika kugokwe kaupenyu kasati kati chinjei zvazvo chakati wome 1969 ndichibva kumuhuriro chienda kugokwe kwanga kuchirarama tsetse nhunzi dzinouraya. Saka mombe dzanga dziri shoma, kusitorina mombe dziri shoma sa. Chainyanya kuwanikwa madhongi. Saka ndautaura pfungwa yeumwe murume aiba madhongi, ainzi Suvure aiba madhongi. Saka aiti akaba madhongi kuno kuCharama, oenda nawo hoyo kwaChireya, onoba kwaChireya hoyo kwaNembudziya. Ndo yainge iri tsika yake kusvika otozikanwa kuti Suvure anoba madhongi. This other day ari kubva kurodhiyo yekwaNembudziya ane 8 madhongi akasunga pamboro. Jipi yamapurisa dhuma naSuvure vaitoziva kuti uyu madhongi azake zvikaimira Suvure madhongi aya wamaonepo. Iye akafunga kuti madhongi azikamwa vozimbabwe zvika madhongi namaona achingofura ndikauzikanza right iwewe mberi mota Suvure gokwe jeresa tirambodini ari achiri matanda kai come on vachita pagokwe madhongi abva aiswa muskiti muwaya voshedza vakarasa madhongi uya anozotora Suvure akupika zvikanzi uchapika Suvure. Waipika sei? Because vaitovhura minda iyayi nekugadzira area yegoko. Saka waipiwa zi beura ranga rine mupinyu usina kumbogadzigwa, unenge une zvima zvobayabaya kuti ukwatuke mavoko apa unenge uchigobora. Saka unenge une zimbwa racho rakaidza kuti munhu akangosumuka otiza rumashafu, saka utosumuki. Saka uchikotoroka unokotoroka wakabhedha futi, bozi ukangosumuka shafu. Saka unenge uchiti kuruma maoko. Jeri racho waipiwa 3 months chete course, asi yaita sekuti 3000 years. Hembe dzakasiya tokutopika Suvure 3 months dzapera manje ane mavanga embwa akaona chikafu aipiwa kachishoma because vanenge vachikupanja kuti usaba
ari kubuda akapera shure kupera kuti haungamuoni maso akawira. Inzwai akadaro akabuda pajeri pacharge office akaba bhasikoro ramapurisa. Izuri akanipedza ini kuti wakomana zuri mapurisa obuda bhasikoro hoyo neroti yekwani mangwe asati ambosvika pamuteni papa oyo kundari otonomwa ndari zvake. Mapurisa ari kutevera muzuva achitevera bhasikoro ona rakazendamiswa papa naisuvure zvikaina shure dai ndaichitori sajeni ndakusungai munobigwa bhasikoro pachatoi ari kutopa mhonzo mapurisa iye akazara mavanga freshi akapera kuonda. Inzwaika handa kuti jeri rakaipa jeri rinogona kuvapo asi munhu agobuda ari mbavha yamakoko kungamuropa mufana akaba kumba kwenda karohwa pasi petsoka nefoshoro ndikati movura muzvanzi mufundisi bvirai kure imi itoendai mumba timboga ndikati maivanaiveni achivovora kuti ndovulawa achohwa pasi petsoka nefoshoro. Inzwai hazvigoni kunatsa munhu. Shoko iri ndo nesimba. Iwe chetawo zvinzwisisi isu tibvunze kwatakabva kwacho iri shoko rine power iri. Ndaiti ndabva kwandabva mai woti gara pasi mwanangu ndiverengere zviriwo chapter 3 saka ndichibhura mai vangu ndoverenga ndakaita almost a year vachinitraina ndichichauti komai vanda ndiite sekuna zviriwo 3 kusvika musi wandakazoti okay regai ndimboti zvika ndizviri mberi because vaingoriverekesa mavhesi 2 chete mavhesi 2 verse 1 verse 5 verse 1 verse 5 mai havatowi vhesi kutoti kudiherewe izvo mai vari kuti indidzidze kuverenga bhaibheri. Musi wandakaritora ndoga ndikagara pasi pomumvuri ndoverenga ndakaona vachinyemwerera so vakati chabaya chikachokera nazvo zvaitika. Uchiona kudai so ndakaverengeswa bhaibheri kuti ndive munhu. Amen. Dai ranga risiro maiva ende mai vakatapa chinhu chikuru muupenyu hwangu. Dai zvisizvo musingandizivi ndisipo pano ndakatofa kare. Asi Mwari ngaavongwe namai vangu. Amen. Vakaita chinhu chikuru. Iwe inzwa ndakaudza vanhu vakati wande vari kuti pastor matibetsera mwana anetsa haadi kutukwa chero muchirova musarova ngatimurove zvishoma. Ina ndakuti ndakanyanya kunaka kudarika imi but ndine vana vangu 6 Mwari akandopambadza navo. Ndinopesa kurova mwana grade 3 grade 4 acharove chero akatasa ng'ondo handicharove techingota munamato first born yangu pakaenda kucollege ndakadanwa naprincipal svikanzi ndimi baba vacourage ndikati makamuitei mwanawo pano apa tine vanhu vakawanda but discipline yake ndikati chakavanzika chekumba kwedu tinonamata kuverenga bhaibheri. Amen. Hakuna zvimwe, hakuna mushonga watakapa. Inzwai vana vaMwari, kana mwana anetsa nemadrugs chero achinetsa kurova vanhu musi waanongogara pasi asingabvaruri bhaibheri muverengese vhesi. Amen. Kwaona kuiwati kwaine power here unopinda munjangaro rotonga njangaro dzomuda mafungire munhu iri rinopedza upinya hwose. Varipo vanga vachigwa tatiri mhare dzezvibhakera zvingaiti asi bhaibheri rakati chikora tsinga hadina kutenwa negovernment. Amen. Waisamira zvekumira hako apo waisamira uchitesika miti handifunga ndikakabanduka subdza kudenga zvimwe zvavo zviri madhimoni hatizivi but waingoona wawira pasi. Handikugari notichumuka zveshamwari timbosangana nditi watunondirova here ina handikutanyanga handipwaste time now notumire mhari somurume mira wandiuraya ndotatimbokuurayi muka. Shoko iri rakaita basa iri. Ndaiudza kuti mai wangu ndikupai nhamba dzefoni ndikati unoziva kuti Mwari wakakuitira chinhu chakanaka maniwe. Dai ndakakurovora ndiri uko musandaziva Mwari hataigarisana. Asi more than 35 years of marriage kana kumorohwa nembama here wakomana Mwari kunenge ariko mani kunenge kuna Mwari mani kana kumbova nongedzera and ivo havana kuti nongedzera. Kuna nachera vanonzwa chera indakaona chera akarohwa nevhesi
havambondichuki. Amen. Kana zvichazoitika ndisikukumbira ina, but tinonamata every day. Amen. Toverenga Bible every day. Iri ndio rine power iripozi ishoko la Mwari, ishoko benyu. Haikona kuda kushandisa mufuhira murumanetsa verengesa murume Bible. Shakana ndabasije Bible chako ichi iwe muverengere verse no muromo. Arasha kuti vana baba idaya kazi venyu ndazvinotara verse idaya kazi venyu ndokuda kuti zvikadini asi verse yapinda achinda kwanga find ndezvikodi ichino muto imam nambonera kuti chero izvo tikakwira mota pala kuchimbwa kwamacheso kunosvika kumukobwa kune moto kuimba iwe chokata ndikukuwa kunotosinga chete because kwatopinda mundakano dzako iri vhesi rawangomupa chero akaita sekuti hana kuriwa chero ari kubasa rechibomutonga ende rodarika kuvigwa macheso because rine power ishoko raMwari. Amen. Zvongondo pasina kana iyo nguva pane chimwe chinhu chandawa kuti tibate papfungwa yataugwa pana Matthew chapter 4. Ukaverenga verse number 5. Kwai Satan akwidza Jesu pamusoro akati iwewe kana uri mwana waMwari donha pasa nokuti kwakanyorwa kuchinzi iye uchatuma vatumwa vake pamaoko avo vachakugama hakuna kana ari tsoka rwako runogumburwa iwe. Quotation kai Satan anokota verse handi verse 4 ndi Jesu akota akakota Deuteronomy chapter 8 verse 3 Jesu anatora verse yose akatora part ye verse. Satan akatora mavhesi maviri pana mapsalema 91 verse 11 na verse ya 12 akatora mavhesi mangani maviri akakwana without missing even a comma. Ndoti kudi mdikamo ukaenda mbuku nonzi Great Controversy. Hanzi Satan is a diligent Bible student. He is an expert of the scriptures. Mavarama minalotisa diligent expert. Kana Lucifer Satan achiverenga Bible iwe goshaiwa hanya naro wakatodzani manje. Jesu aikota pose paitagora Jesu aikota Peter aikota Paul aikota vairifera kumasu vana Daniel vaikota vese vakatangira vairifera zvakanyogwa kare. Kana ukasaverenga Bible Satan anokusheveredza zvisingaita kuti iwe vanhu tokafanana nani ini ndinoverenga Bible dai kuri kuti zvaizoiswa pajudgment kuti mirapo Satan apo Jesu apo kozi na Jesu iwewe bva paenda kuna Satan bva pano riri kuzibozi indaverenga Bible bva pano iwe saka uchadzukaira Jesu iwewe bva pano isu taiverenga tiri kunyika iwewe saka unochingotzukaira bozi unoshaya kwekuita. Mwari ngatibatsire manzero nhasi. Usavenga kurayirwa. Amen. Usavenga kurayirwa. Zvakaragwa naJehovha izvi zvinoponesa mweya. Izvi ndoupenyu izvi. Chapter 1 ya Zvaka verse 3. Ndandingaverenga pfungwa inotaurwa na Timotheo. Pachitaurwa pfungwa yekuti shoko iri riri Bible rodzidzisa rinorayira rinoranga kuti munhu waMwari akwane. Amen. Agadzirwe mabasa akanaka kuti ukwane iri shoko rinorayira nekuranga kuri mukururama mawahere usari ignore usaudzwa navanhu usateerera vanhu imbozviverengera woga imboenda pakona. Munoziva anonzi vanambazi baba ndandiri kukweko ndakashandira kukweko gwakatembei more than 10 years. Ndakamuwana umwe musi ari pakati petsanga dzamasuwa akahwanda muprofita achiverenga Bible nyowani. Ndikati nai vakomana ende taizivana bhozi aitaura akavhunduka bhozi anga ari pakati pemasuwa chaita kuti asaonekwe. Indakarasvika bhozi ndaiti karodhi akari kufamba kachori ndiputsa wanenge masuwa akadhuka akabloka road. Kandi Mwari aingoti ndinoda kuti uone chimwe chakava
vanzika vanhu ava vanoverenga Bible chivande. Unofunga akataurwa naMozisi naAbhurahama nekazvera kuti iwe akataurwa naMaria anenge azvaoneka. Ndinoda kumbata masikiriti maviri. Hakuna munhu anoenda kumadzibaba asina kumbopinda chechi yaverenga Bible. Saka ndinoziva Bible. Vazhinji vacho vakaenda kuchikoro vakaita Scripture. Bible anoziva. Vazhinji vacho vanoverenga chivande uko. Tine umwe Mozi anomuziva Mozi. 2006 ndaishandira kushwana. Tikadebate. Akabvuma zvinhu 2 Mozi. Zvikanzi Sabata ndaibvuma. Akaibvuma Sabata. Zvikai Bible. Iye zvino akatobva kumadzibaba. Ane chinyore. Inoverenga chi Bible. Bvunzai mwana wangu. Inzwai haikona kubatirwa navanhu chinzi Bible hariverengwi. Ivo vachiriverenga chivande. Iwe ndiwo uchaita dofu. Denga rikashaika. Because one day achawana chokwadi. Amen. Akatendeuka yokasara. Chapter 1 verse 3. Wakaropafadzwa uyo unorava. Yeah. Nevanonzwa mashoko ekuprofita. Yeah. Vachichengeta zvakanyorwa imomo. Yeah. Nokuti nguva yapera. Unoziva kuti nyaya inotaurwa zvikanzi izvo 1960 paita hondo vanhu vachigadzira hondo nyika dzakanda dzaita zvokugwa. Saka kwanzi pakadedzegwa kune imwe nyika nditarunde ipi zvikatuna masoja kuti anotrendwa kunze kwenyika. Saka vanhu vaenda kunotestwa nekutestwa. Saka this other gentleman ndoda kuti mubate munhu wane musanetsika vazhinji akaprova kuti ari right anogona kuendawo kunoita musoja. Zvikanzi chinzwai iye zvino mopiwa mwedzi wokumbono refresha mozodzoka muchazokwira chikepe mozoinda mukwiri ndege. Saka chikepe chinoda ma 6 months kuinda kudestiny kwamunoenda. Saka hai fara nemadzimai enyu tai zvose mbozi muchaita 6 months muri mugoni mozoenda makore kutraina. Muchida kaenda kumbana mufara kuti andapasa andadidi. Zvikanzi mai mwana yeye. Saka mazoto kuenda gweni kuti mazoto zvikanzi zvino muchadii. Zvikanzi pano kugadzirwa kapa pano kugadzirwa ndobva vataka kugadzira. Zvikanzi mwedzi wokutanga tinoisa mutakura because ndori kunza ushisha. Mwedzi wechi2 toisa mutetenegwa. Mwedzi wekupedzisira wekuti 6 ndoita maputi because anondisimbise ndichimwa mvura mpako yangu 3 oyo njumba yake ishu musokuzika havamanya vainda vasvika vapinda muchikepe. Zvino iyo ndota iyi haina kunge yakaverenga fomu riya yangotora fomu ikaisa muchibheke. Zvino ndokunyara kuti zvino ndikagarira vamwe parapari nichikapu changu hachiti ndobva yanota pasi pechikepe. Hanomuza Jona akabva akanovanda pasi pechikepe. Idzo dzakabva dzaenda pasi pechikepe dzikabva dzanogara dzakati inde ngingona chiverenga madhesi ngingona mwedzi 1 2 3 dzichienda mbako 4 5 mwedzi wechi5 ndobva vamwe vakati varime tine munhu takakwira naye 5 months ago muchinda atambomuona patebhuru aipi muchinda ati mutsvakei vhuruvhuruvhuru ndokuona shasha zvinoyapera yaonda vakomana iri pasi kobhuru yendawo vakomana mpako wangu wotopera. Mpako wei wegwendoka kufuma unakuona fomu here ndakariwana riripi iri daishamari fomu rakanyogwa kuti chikafu chako chiri muno muchikepe. Vakomana chikepe chako tonosvika pakunolinda iye zvino akapera achingosvika zvikanzi unofa uyo angati musoja uyo kotem maiwe misodzi ngachokera chikepe chokudzoka munyama wake kana kuti kusaverenga futi haana kuverenga chikepe chiri kuuya ari kuchema kundodzokera zvese ndisimazikumana iwe ndobva anokwira chikepe chinorasa rabish ndobva aenda pasi akanorashikwa munyanza. Problem yekusaverenga munozoti chero vanhu vachitora mapolicies zvivara zvitokotoko havazviverengi mambo zvezvezve zvinovasunga. Anoverenga mazivara makuru anomunza zvokuita nezvinomufadza. Kuverenga kwakanaka uchiondera mahara icho chikafu chiripo. Unzo
vanokondemwa pakupedzisira. Vakanopawadza noita sei? Vanoverenga. Amen. Nevanonzwa. Tirakunamata. Usaite basa rekuiginowa. Mawere kuvenga kurayirwa. Rayiro dzaJehovha dzakanaka. Uri kutumanira nhasi Mwari ndibetsereiwo. Aiwa ndoda kuverenga shoko renyu. Amen. Ndoda kuteerera kurayirwa kwaJehovha. Ya ndisakundwa naSatani anoverenga. Ndoda kuverenga shoko raMwari. Kana uri munamato wako simudza ruoko rwako. Ndoda kuti Mwari andibatsire ndiverengewo. Ndive pane vamwe vanoverenga vanhu vakaropafadza. Kana uri munamato wako sumuka. Ndamatendewo kuti Mwari ndibetserei. Aiwa ndadzidza ndisavenga kurayirwa because kurayira kwaJehovha kwakanaka kunoponesa. Mwari akuitire zvakanaka. Ndakutonamata. Baba vedu vari kudenga tokutendai manheru ano neshoko renyu benyu rinopa vasina mano njere. Tokutendai neshoko renyu benyu rinopa kurayira kwakasimba chose. Tinotenda nekuti mune hanya nesu. Taverenga maadvertisement ezvinhu zvakawanda munyika muno. Taverenga nhau dzakasiyana siyana. Tichinzwa zvimwe zvinosuwisa nezvimwe zvinoshamisa. Asi taisa shoko renyu pasaidi. Tikunamata usiku wanhasi mutsidzirai upenyu hwedu. Tirifarire nekuti chingwa cheupenyu. Aita tiverenga Jona achisa pachena 5:39 anototi verengai nekuti Mwari ndo mune upenyu usingaperi. Tuna upenyu usingaperi manheru anhasi. Tatenda Ishe wedu nekuti mune hanya nesu matiyeuchidza kuti tikuteererei tisaignore mashoko enyu. Pakupedzisira tichazwanira nyasha taponeswa. Munamato wokutenda chose mukuzvininipisa kuzita rinoera raIye Jesu Kristu uye achigara kusingaperi. Amen.